So there's a businessman in Fakos who is trending because arikuti iye akanorombera upresident hanzi ada kutobvisa Emerson Mnangagwa. Murume uyu anonzi Masters and ane mabhawa, pharmacy, mabhazi, makombi, driving school zvaari kuti futi akarombera. Vagari vekumufakos vari kuti he started with a tuck shop paOK opposite pamaflip markets, then akazoitawo zvimwe zvaakazoita after kuTanzania kwaakanzi akaenda. Right now ari kupenga mukomana, pfungwa dzake dzinenge dzinombonyatsomira zvakanaka. Vamwe ndo vari kuti hanzi mushonga wake wakaexpire, vamwe vari kuti akakanganisa mhiko, handizivi hangu. Vamwe ndo vari kuti hanzi Kakech 3 achizviita vatozvijaira pese paanongopinza motikari nyowani muno muZimbabwe hanzi anobva angotanga kupenga semapengero ari kuita. But this time chiri kunyanyotyisa vanhu vakawanda ndechekuti hanzi ndakatoenda kunorombera upresident. Munonditi ndakanorombera business, but ari kuti handina kungoenda business chete, akaenda futi nekuti autore upresident hwacho. So hatiziye zvedu kuti mukomana uyu zvaari kutaura zvine chokwadi mukati here kana kuti zvine manyepo, hatizoziye ipapo. So vanhu vaakutotya manje kuti manje nenyaya yakuti akuti akarombera upresident zvinozonyatsobuda zvakanaka here munhu akadai so anomboita achipenga achiita penga udzoke, zvinoita here kuti aite president azolidha vanhu. But it seems as if vagari vekumufakos vanoziva kuti murume uyu mushonga waakabata hausi wekutamba nawo, ende upfumi hwaainahwo unobva ikoko kumushonga. Hanzi akatanga shuwa zvinhu zvake achinyatsoshanda zvakanaka, he was very hardworking paakatanga neshopu yake iripo opposite pamaflea markets pacho paakatanga hanzi munhu ainyatsoratidza kuti aizvishandira zvinhu zvake. But nenyaya yekuti akada kuacquire more and more, he ended up akuenda kuTanzania kunoromba kwacho ikoko. So we are not so sure kuti baba ava vachabudirira here, zvii zvichazoitika pesa pamberi apo, I mean, but shopu yake iri kunzi yekumfakosi yacho ihombe yacho at this moment yakatovhara, yakatombovharwa. I don't know kuti mabhawa makombi ake zvimwe zviri kuoparata here at this moment, but ari kungofamba achingoshungurudza vanhu murodhi. Hazvina kutombomira zvakanaka, vanhu vakawanda vari kutotya kufamba murodhi neuviolent hwaari kuita. Pane vazomurekodha ndo paazotaura zvekuti iye ndiye achaita president, is going to be the president of Zimbabwe. Hanzi angatombori madzibaba aitoenda kuchechi zvakanaka zvinengei, but nyaya yekuzobata mushonga ndo yakazomukanganisa Masters uyu. Anoratidza kuti haasi munhu mukuru Sterek zvekudaro, makore ake haana kunyanyisa zvawo kukura Sterek, but regai tione zviri kuti zvichaperera kupi, mukomana achasucceeda here, ende mashoko atanga aya kutaura anozogona kumamirira here. Kungoti ari kupenga, saka ndofunga kana uchipenga unogona kutaura chero zvawada here woregererwa, because unongo uchingonzi ari kupenga uyu. So handizive, I don't know, but it seems as if kupenga kwake hanzi nevamwe vanhu mukaona nebenzi rese raakuda kutobvisa Mnangagwa zvakaoma. I don't know how, I don't want to comment much on that, but anyway, zvaitika kuVenezuela, ndangopesana kuti zvaitika kuVenezuela uko prayer yedu inenge yaanzwa ikoko not munomu. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasati vasubscribe, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.